we have what we call key findings. This election was characterized by high voter turnout. It was observed that all voters who turned for voting managed to exercise their vote. The Zimbabwe Electoral Commission had logistical challenges in availing enough ballot papers on time, resulting in some polling stations opening very late. However, it was observed that, in fairness, voting in those areas was extended by another day, the 24th of August 2023. This enabled voters to exercise their rights. However, few voters were turned away after their names were not found on the voters' roll. Our engagements with the SEC indicated that they did not verify their registrations as was required by the law. The environment was largely peaceful and calm before elections, during elections, and after elections. The level of political tolerance observed by the ACCI was commendable in all areas visited and covered by the organization. However, the ACCI noted the utterances by some contestants after election results which may have the influence to incite their supporters not to accept results. This should be discouraged and all stakeholders should exercise restraint. The ACCI also observed that there were so-called preliminary observation reports issued by other observers during the counting of votes, which already had conclusions. We are of the view that such interference on the election process might affect negatively the prevailing peaceful environment. The ACCI noted that most polling stations had representatives from most competing political parties and the various law enforcement agencies. In some instances, the Zimbabwe Public Police deployed senior officers to polling stations. At each polling station, polling agents would sign V11 forms, which was a summation of verified results of the voting process. However, a case to note is on Chilumanzu, Zimbabwe constituents in Midlands province, where the Citizens Coalition for Change failed to assign polling agents at Bush Primary School, Simon Zenda Primary School, Zimbabwe Game Park Tent, Moffat Primary School, and at Msena Clinic. It was observed that at every ward, polling agents would sign the V23A forms. These are forms that collect results from the particular V11 forms from the polling stations. At the wards where our observers were, these were signed off. At constituency level, there were V23B forms, which were a summation of all V23A forms. These were signed by the different political representatives, and the ACCI did not encounter any disputes from the various constituencies covered. At every provincial center, there were V23C forms, which also were agreed and signed by the different political parties. These summed up all the V23B forms from constituencies. At the National Command Center, the ACCI observed the collection of the V23D forms from the provinces and the subsequent announcement of presidential results. Our observers noted the surprise when some of the polling agents started querying the V23D when these were only submissions already agreed at the various stages. The process was transparent.
observation of the rule of law. The pre-election period was characterized by court cases. Of note were the court cases of presidential candidate Elizabeth Valerio, who managed to contest, and the Blaue members of parliament who were initially barred from contesting, but the courts allowed them to contest, leading to the Triple C party gaining a clean sweep of the available seats. This was observed by ACCI as an act of impartiality of the judiciary, which was commendable. The ACCI also applauds the police in effecting the maintenance of Peace and Order Act, which ensured that criminal elements were thwarted and peace prevailed. The recent amendment to the Criminal Law Codification Reform Act is applauded as it encourages Zimbabweans to remain Zimbabwean. The elections were conducted in difficult conditions by the contestants. Issues regarding sanctions should be resolved, and any concerns regarding the legal framework of the country should be addressed in time and not during election season. Activities of non-profit organizations, NPOs. The ACCI reported incidents of interference from the NPOs who were involved in activities of collecting reports from certain political parties. This was tantamount to electioneering and subversion of Zimbabwe's democratic processes. Of particular note were the activities of Zimbabwe Electoral Support Network and the Election Resource Center. The ACCI also engaged another NPO, Forever Associates Zimbabwe, which was accused of voter intimidation. This was not verified in areas which we covered, as their activities were being done some 300 meters away from polling stations. I thank you for the opportunity to present this statement to you, and I also want to commend the people of Zimbabwe for maintaining peace and calm. Thank you. One last question for this round, then I will let journalist. Mine is to do with the election results. As the church, given the percentage of the president-elect, he got 52.7, and Mr. Nelson Chamisa got 44%. As the church, the percentages point to a polarized nation. As a church, how are you going to make sure that the people of Zimbabwe are united, especially the political leaders? Right, thank you. So for the first four, Prof, you will respond to them now. Okay, thank you. Ngatitange nemuroro wabvunza nyaya yeorganization NPO inonzi FAZ, ndizvo ne? Ukazobvunza nyaya Zimbabwe Electoral Support Network. All right. Mutemo une chokuita ne 300 meters kubva polling station. Zvokuti muri kuite kwamuriko, inofunga kuti kana pane zvinokanganisa nyika inenge responsibility yepolice. Because the Mutemo is very clear, it speaks
300 meters from the polling station. Within 300 meters, they might have a problem. Of course, Tinapatakawaona. My observer, I don't first because they didn't have any uniforms. And Apanache Unuswana Choti, we do it fast, do it cars. Was Banga was in my uniform. Tinakuona Muna uniform. Kangachi, he ties on his even with 300 meters such. So the issue with Zimbabwe and that pattern is more in Royacho, Tanga Kufunza. Zimbabwe actually my regional observers. Wakawea vane information yanga havana kuuya kumakuwa kufamba vachinzwa makuwa kuti ndingaruita so vobva vaenda kutaundi nazvo. Togona kuti tipanane chimwe chiitiko chakaitika musi wakavhota president one of the pane two my front runners pakavhota vachamisa kuwanzana. Mutemo hautenderi kuti paitwe musangano mupolling station, but musangano wakaitwa vanhu vachida kuva thick vakada kuuma musoro vane vakusika disqualification. At the same time vakabva vese nahead weSADC observer mission paRainbow Towers vakavatesa vanhu vachikatisa media pamwe chete mukati within the 300 meters. Saka kana tichitaura nyaya yema-elections tofanira kutarisa ma-electoral laws kuti anoti chii, but vanhu vakafamba vachabuldoza vachingoita zvavaita zvine zvatova. Saka chinhu chikuru kuno chekuti ma-regional observers vamwe vakauya vachitove nekuita musangano. Nditori neproof iko panapa nokuti nenofu ndakatoudzwa kuti tikusangana vamwe takukaeleti titori neproof izvezvi inobva kuna the head weSADC observer mission. Ndichinofaitwa musi wakare uye kuitwa meeting muchibva ukadoma. Okay, message yacho irikuvafoni papa. Saka issue iripo ndeyekuti problem yedu ndeyekuudzwa kuti kune vefazi because havana uniform. Waziva sei kuti ndevefazi havana uniform? Izi hatina isu chinhu chatakaona vanhu vedu havana chavakaona kuti vagoti fazi kuita zvakati pakati. So ndo maonero andikuita. Saka kuzoti kuobserver hakusi kuita ref. When you are an observer, you are not a ref. You should just observe. You tora matano achiwa anoenderana nebasa rako. Ma-preliminary announcements akaitwa yaitwa interference iwe neprocess itwako. To me, it was an act of interference. So I'm saying issue idzodzo even titori nevamwe vashandi vamwe vehurumende vakazenge vakutodzingwa paitwa vote counting because vakanga vakutoishwa vakutoannounce results ipapo vari mandated to announce the results vanga vasingachaannounce vabvisirwa vanga vakutaura zvanga zvatosvika kuvanhu. Saka at the end of the day munhu wese anga akungoannounce results. So ndo problems akaitika ipapo, but tinenge tichikurudzira kuti those who are observing elections vanofanirwa kuti vaone vega kwete kuti vanzwe makuhwa. Izvinezvi makuhwa azara pese,
Hapana pasina kuzara makuwa. Even about our meeting here, pane makuwa akatosiyana yazvakasiyana zvatinoita pano. Zvatoda kutotaurira panze. So I'm saying, handifunga kuti izvozvo zvekuti first regional, international, whatever, zvine basa maningi. Chine basa mitemo yedu yemunyika. Of course, tichishanda tisi zvakanaka, tichadreserve issue yamasanctions. Because masanctions iwawo hatombosii playfield iri level. Kana masanctions aripo, because masanctions anenge ane side ground, zvichifamba zvakadaro. Saka zvinhu zvoda kuadreswa. Ma-problems econstitution yedu, ma-problems ema-electoral reforms, ma-sanctions, zvese zvoda kuzwa one bag zvoadreswa. Kwete kutoadresa side one, imwe tichisiya side one, imwe tichisiya. Handisi kuti zvangu pane chakaipa chakaitwa bati izvozvo zvokugara vanhu varatidza kuti ava vari pamwe chete. Because Zimbabwe, Zambia, Malawi, time of one country. Time of one country. And inini navamumba totozivana. Tine proof. Totozivana. Even pandakabvunza kuti ko ndakatovabvunza kuti ko maita sei? Musangano waitwa sei muri mese? Maifanira kudai mazo kuti muportray neutrality should have been also in Kweko. The other candidate actually would have believed you are standing for all of us. So, isusu zvatinoda kuda kuti nyika ifambire mberi. Pane munhu arikubvunza nyaya kuti muchaita sei pana 52.6 versus 44% tichitarisa kuti saka todii uyu ane 44%, uyu ane 52.6%, todini. Zvakakosha kuti vanhu vabatane. Kuona kwangu iri, as ACCI, tinorekomenda kuti vanhu ngavabatane, vaite chinhu one, vafambise nyika iri mberi. Hatina tinozvifarira izvozvo. Because uyana wavanhu 44% haisina madiki yakakura. Vanobatana kwakakosha, voimpresana, vozokwikwidzaana pamberi apo. Hazvina kana dambudziko izvozvo. Tinofunga kuti hapana chakaipa ipapo. Pane ataura because uyu ataura zve-disenfranchising. Ataura zvakanaka. Because kana aside pasina kuzopiwa zuva remusi wa 24 ndiwo vanhu vavhote. Kana vanhu vachishandisa kuda chinhu chavo, pane some travel from even kuna maEurope vachiuya kuzovhota. Hapana kana problem yekuti kana mukanzi mawedzerwa kana mamatadzirwa namukana mungouya muvhote futi. Saka ndinobhiliva kuti vanhu vese vakazovhota. Ndinotenda kuti pane chinhu ndingange ndasiya. Ndinotenda. Iyo imagine it's a police issue. It's not my issue at all. It's a police issue. Because vari kufungidzira mapurisa kuti vakaita interference, particularly kana ma-information dzezvinhu zviri kutoitika mune mapurisa vanoona kuti vafana kusungwa. Ine handigoni vatisungwa usasungwa, but handira problem nepolisi kana ikasunga munhu anofungidzwa kuti ari kukanganisa electoral law. Next round of questions. Sorry, Bishop, in your presentation, maybe you didn't answer, but I heard Mchiti Faz was 300 meters away from the polling station, right? Meaning you say it's something that you observed. But now, answering my sister, you said you never saw Faz. Are you not contradicting yourself? Next question. Then 4. Any follow-up question? Okay. So I think I will let Prof attend to that question. Ndataura nyaya yemutemo nyanya yemutemo. In other words, I even say
we know kuti wefast ndozvakachifundisa izvozvo kuti whoever a foreigner comes here oti this is fast aona rutendo akagarapo kuti fast ndo pandikutaura mwanakomana ekuti fast hakwandiri unless vakanga vaonekwa vakapfeka uniform tounzwa kuti venga iri yerudzi but pamaobserver edu akatenderera havana kumboona munhu wacho anozofasi ira vangu ndakavhota futi ndakavhotera ukadoma kuno ndikazoweya futi ndichida kuona kuti vari kuobserva vari kuita sei iwo kwacho ndikaona munhu unozofasi tozvandikuedza kutaura kozoti ndinozwa nyaya yekutiko pane vamwe vane vachitaura wavo ndini ndiri kutaura ndinonzwa kuti ndinonzwa nyaya yema-ballot papers kuti akazenga akadini isusu ripoti ndine kuti kukasvika mashomani here zvikadini but hatina nhoroondo chaiyo yokuti tinzwise kuti ma-ballot papers akausvika ndo zvatiri kuziva pakutafamba kwandakaita handambowana vanhu paita crisis asi because izvo zvakagara pane such crisis yakakombanzetwa na 24 August zvinotenda Tino handizivi kana ndakanganisa kunzwa ati ndanzwa kunge makomenda nezvakabudzwa nemamwe maobservations saka kweseni yangu yange iri kuti pabasa renyu ramaita rekuobserva iri ranga riri rekuobserva maelections here kana kuti ranga riri kutariswa mamaobservations zvaizoburitsa. Another question? Okay. I think we can just attend to that. Kuona ndofunga tikadero tinenge tadairana zvakanaka kuti kuona handifunga kuti ndikaona muobserver achivhota katu ndingarega kuona kuti muobserver ari kuvhota katu. It's not necessarily kuti taiobserver maobservers but taiobserver the whole process. Even maobserver acho vanogona vakatoobserva but kuona ukaona munhu achiita chinhu haungati iwe zvokuya zvina basa ndona zvakafanira pati kutaura kuti pane zvakaitika pakuwadzana 2 primary school kana zvaitika zvinenge zvaitika taona kuti zvinosanganisira ani nani but tozongoona kuti no in the interest yekuti tikwanise kupfuurira mberi senyika izvi ngatisiyane nazvo tingofambira mberi neupenyu. In all tingofarira kuti at least there is peace in the country and it was maintained before, during and after elections. Any other question? So if there are no further questions, probably this will mark the end of our conference. Again, thank you so much for coming. And thanks to yes. I think we do have copies for